ruoko rwaJehovha. Nyika, the physical world, is the hand of the Lord. Mwari pane paanotombomira zvemweya oti ini ndiri Mwari muridzi wesirivha nendarama. Kana iri issue yebhaki yemari manje, Mwari anototi mari ndeyangu, chechi ndedzenyu, zvimwe zvezvo ndezvenyu, but pamari apa ndiripo. Silver and gold belongs to me. Saka unonzwa kuti zvane basa rese muri kunyeperwa nemapasta enyu, toda kuenda kudenga kunozorora. Vhangeri rekingdom riri in two dimensions. We are not heavenly minded to be earthly useless. We are here to make a difference, to make a change. And sanda mozwa demon roti munhu apinde denga. Pese panoitwa deliverance. Akuna demon roti aende kudenga zvite takambata apinde. Demon rese rinotaura zvinhu zvepano. Arorwe, achate, avake. Inda Satana achida kudhila nezvinhu zvepano. Anozwa ndikakufrustrate pano zvadhako. Ndikatongufrustrate pama issues ari physical. Aona kwauri kuenda. So that's the challenge in the body of Christ. Now, taka ignore the physical side, the other side of the gospel. Jesu nyakuwanza chingwa chiri physical. Ndiye akatoparidzawo futi kuti ndiri chingwa cheupenyu. Kureva kuti paupenyu pane chingwa tu, munhu hararame nechingwa bedzi. Statement iyoyo vanhu vakapotsa kuinzwa. Haikansele chingwa. Panonzi munhu hararame nechingwa bedzi, pari kunzi pakurarama. Pane ka fraction kechingwa. Ukakashaya unofa Mwari ariko. Hove inoraramiswa naMwari iri mumvura, ikabuda mvura nyangwe Mwari ariko inofa. Chinoiuraya chi yabuda muprinciple yelife. Life takaipiwa naMwari iri breath, inosustainwa nezvinhu zviri physical. So gospel rikashota zviri physical, although pane area yakuti vamwe vanozomajor in the physical, but there is a fraction yatisingafanira kuignore ku physical side. Shoko rinoti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Ukanondamata uri muchechi kana ukatsanya kwanakadi hakuna denga parinovhurika unzi madhamu. Yakutoda thinking kufunga wega kuti anobva kuna Mwari but anowanikwa kumaraini kwawo. And anotopfimbwa sekungori kuita zvokunyika. Kondeipo wadi hapana zvemuye kuti riboshakata anototi komurutara kuno. Unotanga uri auna kukwana. Why? The physical side. Jesu akamutsa mwana waJairus ndokubva hapa instruction yekuti mwana wezvaamuka mubikirei. Say Jesu arati mwana uyu abikirwe, because mukasabika anofa futi. This time akuraiwa nehanga kwete nechimwe chinhu. Kurati kana pane instruction yekunzi Jesu anotomutsa munhu woti mubikirei, kurati there is a fraction yatinofanirwa kunyatsoziva kuti iyi fraction yakakosha mukurarama kwemunhu. So the gospel now radividwa pakuti pane vari kuzviti tiri vemweya, tiri vekuenda kudenga. Yeti tese kudenga kuri kuendwa, but kaendero kane nyaya. I respect Moses. Faro pane paakamboda kuronga nyaya Exodus akati endai siyai vakadzi siyai mombe. Moses anga kuramba. Why wrong Exodus? But the devil anogona kupa wrong gospel. Nekuti aendai kudenga no problem zvepanyika siyai. Moses akabvaziva kuti tikaenda tisina madzimai mawani. Munhu anozoda mukadzi akomana munhu anozodzokera kuIjipiti nyaya vakadzi. Saka munhu ngaende namadhamu. Kana iri yemombe ngatitakure mombe tichada nyama kumberi. So there are times kuti Satana ada kuti siisa zvinhu zvedu. Nekuti vanhu vane picture kuti andofunga zvepanyika ndizvo Satana. Anomanipulata masystems ezvinhu zvakasikwa naMwari. Satani wakapinda munyoka akanyengera vanhu mugarden. Vanhu vakurumwa nenyoka murenje, Mwari ndiye akati Moses gadzira nyoka. Kureva kuti nyoka yanga ine use. Moses akatogadzira nyoka yebronze. Vanhu vakarumwa vakatarisa nyoka yaMoses vairarama, vachirumwa futi nenyoka. So there are times yekuti toda kugadzisa zviri physical nezviri physical.